Noise man, pabharasi. Mukai, mukai, mukai tona. Ndomukireko. Eh. Mukai. Noise iri kumboitika manje uzo. Vanhu vauya nehuni. Ihuni dzese dziri kuunzwa pansi panze apa. Handi makati eh, pane party nhasi. Ndine nazvo party yangu. Handi ndimaiudza vanhu kuti panapa eh, muuye nehuni. Toda kuzogocha, toda kuuraya mbudzi 3. Izvozvi vakadzi vari kukungurutsa mapoto apa makati vauye kuzochera mvura vanenge vachibika sadza. Urikuti iwe. Pane vakomana futi 3 vakamira panze apa vari kuda basa. Mamissed call mufoni menyu akazara vanhu vari kufona vachiti ko basa. Ndikuudza foni yangu uri kuringa ndena ndena kufona. Oh. Ipapa apa handi makati makaudza vatezvara venyu kuti vaunganidze munhu wese mumhuri. Iyo ndakadaro kupi? Handi makati muri kuenda kunobvisa roora yese. Izvozvo vanhu handisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Hameno kuti muchazvibatanidza sei. Landlord izvozvo ari kupembera ari kufara makati makubhadhara times 2. Murume anyatsotaura kuti kudii kwewe? Handi makati maambinga makugona kubhadhara times 2. Ai, udza vanhu vari panze kuti wanyarare noise. Vari kumboitisa mapoto ari kungurudza iwewe. Huni ndedze. Handi ndimakavasheedza. Budai panze. Kusheedza kudii kwewe? Ndakasheedza kudii kwewe? Budai panze munotaura nevanhu venyu. Iyo zuro ndakadhakwa ndanga ndakashedza mani. Budai muende munotaura nevanhu venyu. Eh, ndakazomborora nguva ndakadhakwa. Hameno kuti doro rudzira makamwa kuita sekuti makatotanga kumwa doro iro nezuro. Chii? Eh, ungafunga ndoshedza pati ndopinzwa nemabasa ndorona. Ndakatoshamisika pamwe ndakati pamwe mahwina lotto. Ndakada kuedza kutaura nemi mukaita sekuti hamutoziva kuti ndiri ani. Kuda kuti musadaro. Oh, wakadi kutitsiura semurume wako kuti musataura izvozvo. Hanima musingatsiurike ndakati pamwe mahwina lotto pamwe madii. Nyaradza vanhu vari kunyanya domborara. Nevanhu venyu ndimakataura navo ndimakati vaungana apa. Vanhu vari kutowedzera kuuya nehuni panze apa. Ngasanoka dhoma hauri noise. Endai muno endai kuvanhu venyu. Vanhu vangu vauya na. Noise endai munotaura navo vanhu venyu. Iwe wakuzoti ngawabve nehuni dzaone mapoto awo. Mufonere baba vangu muvaudze kuti chii urongwa hwenyu hwakamira sei. Ndimuri kuziva zvamakataurira izvozvi vanhu ndofunga vakaungana. Endai itai zvinoita muponi. Urongwa wacho ndewei? Handi ndimakafona muchiti hanzi muri kuuya kuzobhadhara roora rese muda kupedza roora rese mambinga. Eh, ndakadhakwa soro. Ah. Budai muende muchaona vari kuita makunoise. Makuseni kuma 5 ndomborara. Ah, ndomborara makuseni. Vatonditira noise. Ukaitona. Iwe makuseni mani. Vaudze kuti nani ndombodaro na ndakadhakwa ini. Samunati ana taure nawo. Hai, vanopenga. Makataura nawo. Ndakadhakwa kana ndakataura ita kuti sorry midzoka iyo anga akadhakwa. Ko vanhu vamakapromisa mabasa. Pane vakomana vari kunoka panze apo vari kuti hanzi mudhara akatipromisa mabasa bosi vari kupi endai munotaura navo ndezvekudhakwa iwe unobvuma udzwa basa nemunhu akadhakwa iye aiudzwa pati nemunhu akadhakwa achiwa kupati munoona explaina muripo panze unodzoti pati hakusina ah, ah,